Damien. Thank you.
Andina chandakaona chikaibva kwaari munhu aindiudzawo muraramiro
nemaitiro nemugara sandinongoti pane vanhu vose vagara muno mukarobi ndinonzwa kufara vatambire bhora kwatiri kumotamotawo chipirates ndotendawo ndaona mukoma wangu aparipo others vamwe vatinoshanda navo varipo dhibva kuise ikoko aibata kuchechi ndoda kuti anga ariko kumagitare anga ariko kubhora anga aripo kuchisoja anga aripo saka handina kumashoko ane ndinongoti dhibva zotora murugare I thank you. Zvokutendai vagari vemukaroi hamba neshamwari ende neshamwari yadhivhi dhivhatakataka kuzivana through church tichiri vana vadiki chaizvo dhivhi akataka kuenda kubazi vachindojoina zimbabwe army ndakati mukoma maita zvakanaka akadadvaiza ndakajoina zimbabwe neshamari mugore rinoteera racho takaaona kufamba tese dhivha anga neimwe secret yanga anayo pamwe yanga isingasvike kune vangu but kwandiri yaisvika because tu nokuti aishanda tese dhivha munhu aichengeta secret kana wamuudza but dzimwe dzenguva kaiva wakarasika anokutaurira ipapo angaseunzeka yakunaika chokwadi mukomana akararapo iyu usingatauri zvakawanda usingataure zvakawanda nokuti zita rajesu ngaafambe murugare dzamara tasangana kudenga amen. Tinotenda tinotenda une shamwari yadhivha yaaishanda nayo kuzimbabwe national army pamusoro iyi mese matukuta zoranis ndinotanga kutenda kari united executive enditende kuti wane zvatinazvo nhasi kari town council vatipo stadium nepay system nekutenda nevose vatipowo motokari ndoda kutenda nokuchema kwamuri kuita dhivhu handizokwanisa kuzitaura kuti chingava chii chakaitika muna dhivhu asi chandoziva nombo yakatakura dhivhu aina kutakura mahara munhu kana ane chaakatadza mwari ndeyatonga isu ise vanhu nyama hapana chatingaiti asi ndoda kutenda mose matema basa mose masiya zvamunoita wekansel kari united mahwindi nehama neshamwari kurwadza kwechii kungooneka asi mwari ndiye vanoziva nokuti dhivha ufambe zvakanaka ndatenda tinotenda kumukoma vakomana vemajibos tokutendai pamukoma wamene nekuvese muri pano isa na zvakawanda zvekutaura nokupa zvizhinji zvese zvataura indiri pano ndakamiriro timu yedu totaura dhivha mumwe wedu ndakadzidza naye veclassmate yangu dhivha ndakadzidza tese nokuti dhivha famba zvakanaka kuzarire mugari matabasa tinotendatenda karoi ende ndoda kuwadzoita zvinoitwa nasekuru vangu karoi hoye karoi hoye dhivha hoye dhivha igamba vadikana hakuna kwaasingazivikana ini kwandakaboa dhivha anozivikana isekuru vangu vangava nerudo kuda kutenda mese vemukaroi machema sekuru vangu famba zvakanaka mweya wakachena sarai zvakanaka tosangana pakudenga famba zvakanaka mweya wakachena